kuburuka saka uyai mumbe mari dedza midzi racho riye pano newesa da ndituka dzauya pano tasvika takuchiburuka manje tofamba tichita nyaya apa network iriti kuno kunetwork iriti. Thank you. Tisu zvedu tikuburuka mubhasi guys, tikuburuka mubhasi takaenda right. Haiwa huyai guys, itai muchiuya tionesane tiwane kufamba nenyaya yako. Kune ndikufamba ndichienda kuizere uko hakuna network kwenonetsa uko guys. Ndoda kutobuda umu ndinyatsofamba ndichienda nechekukuku ndibudemo, ndoda kutobuda ndichienda nekukuku. Right. Toda kuti tichenzofamba netsoka guys. Nhasi handisi kukwira bhazi kuenda kumba. Nhasi tikutoita kufamba guys. Hatingamboti zvokutokwira bhazi zvazviti. Zvokukwira bhazi aiwa toda kuti tinyatsofamba tichienda kumba. Tichasvika kumba kune variko kumba. Hatizodi kuti vadisturbe kana kuti vazonzwa tichipinda mumba tichitaura zvinhu zvekuma-Facebook sevanhu vasiko kuma-Facebook. Toida kuti tiite zvinhu zvedu tiri kunoku. Tobva tangopedzera pano. Anditika guys, itai muchitega vamwe muchiya live yacho. Toda kutaura nezvenyaya Mildred. Mildred ndiyo wada kutaura nezvake pano nhasi. Wese ari kufila toda kundituka kumastreet kwamunenge muri ndokwamunditukira. Pana patinotongopedzerana. Tigare taudzana ipapapo. Pana patinotongopedzerana. Tinakambota nguva chako trying to mind our own business, but you come into our space handiti. Saka ndikoko handei. Takaenda. Makatidzosa mugame. Handi ndizvo. Mbomira munin'ina wangu uri kusenda request yekuda kukwira chimbomira. Uda kukwira uchide usati wanzwa nyaya. Kana haisi skit, right guys? Apparently Masquera Seiko guys. I hope Masquera zviri bo guys. Ngatifambei zvedu tichiinda. Takaenda muchinzwa nyaya. Handitika. Hesi Barbara. Hanzi hazvina kumira mushe ndakabatira hapana chisina kumira mushe. Everything is just fine zvokutodaro. Right. Chitererai munzwe. Nhasi nezuro aiwa nyaya yariposta nezuro. Ndakutry kuexplainirai but anyway vanzwa vasina havana vari kumhanya nesaidhi ravo. Fambai nesaidhi renyu iroro bo. Ndofunga nyaya yangu yeposti makainzwisa nezuro. Right. Anyway handei kune nyaya yemunhu ushu. Nhasi ndangoona guys ndobva kubasa mukutozvionawo. Unenge uri kubasa hauna nguva yekuona zvinhu izvi. Ndofunga muri kuona. Then ndasiona WhatsApp group redu rekunyeya remakuhwa redu redhari. Sine group redu ratinotonyatsonyeya, the truth be told, remakuhwa. Ndione admin itai muchibloka musatombomire zvenyu. Admin itai muchibloka musatombomire. Ngatichotanga neuyu. Itai muchitobloka. Kubloka chaiko. Admin itai basa. Admin pindai pabasa munzwe nyaya. Pindai pabasa munzwe nyaya. So nyaya iripo ndeyekudai so. Ndawa kuchinzi ndaona post. Pane munhu aine post akati naisi simeli makaita sei maya. Ndikati mai vapi? Ndibva zvanzi ava kwaiswa post yakanzi meli toda kuzomutra live, toda kumisa pasitsetse chichichi. Guys ndoda kuti ndikuze ichokwadi. Ina handisi kuvhuma enda handisi kukwatiswa. Enda handisi kubvuma kukwatiswa nemunhu. Muri kunzwa? Handisi kuzokwatiswa naanyone enda handisi kuzokwata. Handisi kutomboshanda kumukwati building. Handishandi ikoko. Handisi kutomboshanda ikoko. Anomaona midhu ndoda kukunyatso kutaurira nyaya dzako cheko panapa nhasi. Midhu aisa post yake hamene koko ndikavhana kuti nothing that I know of. Andina the last time I remember mai ava ndakava blocker. And vatori kublock vhiki kwedu zveshuwa. Handioni zvinhu zvavo zvavanoposta kana kunyora ini. Handichimaona she's not my cup of tea. Saka handisi kutomboona kuti nezvei. Anomaona hameno nyaya yacho pana live yacho yazoitwa mozoenda kunoona live. Live yaya yazoindwa vanhu vaenda kunoona live yaya. Handi muri kuona vanhu vakudzwa kwanzi mamuchitaugwa kunzi kwai kune nyaya dzenyu kune chi right. First yekutanga nyaya yekutanga dotaura panapa ndeyekudai so Mildred
ndoda kuti iwewe ubudise nyaya dzari kuti une secret dzangu dzaunadzo. I dare challenge you kuti ubudise nyaya dzaunadzo pano dzakuti une secret yangu. Iwe ungada secret yangu iwewe ipi yaunayo secret yangu yanoziva iwewe? Which secret yaunayo yandisingazivi ini muridzi wayo inosikama newe? Isecret ipi? Isecret ipi yaunofunga kuti une secret yangu iwewe? Iwewe Mildred iwewe urutanzi hey mela kanyora post achidhisa munhu. Ndakadhisa ano ndakadhisa. My post had a name. It was a trending story. If I remember correctly, regai ndikudzosere kumasure guys. Regai ndikudzosere kumasure kana makangamwa. Kuri kunzi kwai ndikunzwa nevanhu vari kulife kwacho naka. Kuri kunzi anzi mela kanzi mela anondivengera kuti ndinofarira MB, iye anofarira chikiti. Ndakambotamba newe midhiyo ndakudza ndofarira ningi ndofarira ndovenga ningi. Ndakambotamba newe here. Ndikakudza kuti ndinofarira ningi andifarira ningi. Where did you get into my heart kuona izvozvo? Ndekupi unondionepi iwe ndakakubloka? Where do you see me? Ndakakubloka. Ndoda kukudzosera kumasure guys. Takablokwa isusu kwa maititi uku long time ago. Ini ndofunga nditori ne 3 years ndakablokwa kwa maititi. 3 years ndakablokwa kwa maititi. Reason ndiye uyu. Sikomocha akati bloka. Ndiye munhu akati bloka ikoko ndiye angari admin. Iwewe midi all of a sudden nokuti wakapa mari yako wega. Kwakaisa mari yako wega. Naso wakuyo chishinda chinatsira chekuti hey ndoda madambosi. Hausi iwe plotira madambosi vacho here iwewe midi. Hausiri waipilotira madam bosi vacho here iwe midi. Dei pasina kuti kanyaya dzemari dzawakatora nekuda kupindira marelationship evanhu wakapindira iwewe. Ungade uri kupi iwewe? Wangosinga zvititetere, wangositite vamaititere iwe. Wangosiri tetere iwe. Wangosite woda kuti tijambe kuti ukati jambe tobvunza kuti how high. Ndinokwereta here. Ndinokwereta. Do I owe you? Do I owe you? Wanga uri tete. Uchibudisa mari dzako wega muchita madhiri enyu kuti taizviziva isu. Taizviziva kuti ndikuita madhiri ako wega. Taivepo here isu. Pane wakauya pa Facebook pane pakasuma kuti vedu wewe ndikuita madhiri angu nchipa munhu. Wakati bloka ndiwe wakati bloka uri admin iwewe. Ini ndakangozona ndablokwa. Handika handina mbovera akataura newe handitokuzivi. Ndataura kuti kuzoya pa social media but I don't even know you and I don't wish to know you. Handikuzive. Then jiki nasi iwewe. Wakuti heva novenga ndikode. Are you not the one who was plotting against Madam Boss iwewe? Sikomoche iwewe. Are you not the one? Nili chimbomira ishosho. Iwe busandi Juliana busandi fundusire susane basari sanda kupusa nsidofo. I dare you challenge to post a video yefuti ku home office. I'm challenging you. Wese arikuda kuiposta ndatiposte. Murukunzwa wese arikuda kuposta ndatiposta video yefuti ku South Africa iposte ku home office kuno kuona something. Iposte mufuna ndridofo. Do you think I'm stupid ndridofo? Mufuna ndridofo ini? I dare challenge you pano pa live anoda kutora video achinisa ku home office ndakupa green light indi say ndidzokere ku Africa indi say then watanga kundisira mapost all of a sudden iwewe wapedza zvakunditra live then I'm not supposed to address you because you are who? Are you God midi? Are you God tikufugamire? Are you God tikufugamire midi? Are you God? Uritanzi mela nontivenga anotisapiwa usapiwe mari musampe maititi musampe mari yake uyu musampe akataka patinashi ndaimupi hapiyo na tinashi ndindadaro kana funga tigwa ndakuzvitora pano ndina handi ndozvauri kuda how many times ndati live nchiti vanhu ngapiwe mari dzavedu ava mai vanotaura because vanorwadzwa nemari yavo nasi jiki who are you right chinzwai guys munzwe nyaya iseri panapa nyaya yakamira yakadai ndodati mubate nyaya iyi mubatisise muri kunzwa ndodati mubate nyaya iyi mubatisise. There are people behind Mildred's doings. And mukunza pane vanhu vari behind Mildred's right. Panorongwa chakaipa chese. Uchirongera munhu asiri kurongera chakaipa zvinolika ende zvinobuda. Hani mukunza zvinolika ende zvinobuda. This is the story. Mukunza. You remember guys kuti ndakauya kuno ku UK last year, right? Ndakauya ku UK ndakakudza kuti ndakauya ku UK last year. Ndabatsirwa nemukadzi anonzi Maitawa. Visa ravakabatsirwa randakaitirwa nemurume anonzi KC ndikauya nairo riri artist visa. You still remember that me telling you that ndikauya ndikatenda several times guys ndakaona zvinhu zvakawanda but for the respect that I kept andika for my time I kept quiet for the longest of time. Hanimona because I respect ndine respect yekuti ndakapinda mumba mavo ende munhu wandinozivira kumba ndimuzivire pa social media. Hanimona but I saw a lot of things. Do you know what I decided to do guys? I just decided to block ndakanyarara. Handi muri kunzwa ndaiona zvandaiona handiti a person wanenge uchiti she's my sister comments dzinenge dzichinyogwa I would see right. Pane zvakawanda zvikuita pa social media chega ndikunaretera nyaya yese guys. Pane zvakawanda zvikuitika pa social media apa
hani muri kuona ndaitukwa nevamwe vanhu nevana nechi vachitumwa vachipiwa mari vachiita sei hani muri kunzwa vachipiwa mari vachiitwa sei ndofunga zvimwe zvacho imi munenge muchiona mastitumu handimaona but ini ndaita kunge ndisingazvioni ndaiginowa handimaona so nyaya yakaitika ndeyekuti secret yekunzi Namidi ndine secret yake meli ushu vanhu ava pavakakonana kuadmin team kwedu nyaya yakasopfuura kudhara handimaona isi takati tamove on kudhara handizivi kuti why akamira panzvimbo ipapo handimaona takati tamove on kudhara isusu nyaya iyi yapfuura ipa nditonzwa kuti kune mameetings anoitwa secretly usiku vanhu vakarara kune mameeting anoitwa handika kuchitaurwa meli anoda kutozama kudestroywa kutsvagirwa nyaya dzake kudii dzangu nyaya mukandibvunza ndinokuudzai ndega dzangu nyaya ndinokupai ndega musamirira kutsvaga kuvanhu kuza mune chamunowana kuvanhu nyaya dzangu ndinokuudzai ndega munonzwa ndokana ndichikuudzai ndega muri kuda kuziva chii ndikuudzei what do you want to know ndikuudzei muri kuda kuziva chii ndikuudzei dzangu nyaya ndinotaura ndega handimiriri kuti mumwe munhu anditaurire nyaya dzangu inini kana uchida kuziva about me I'll tell you musanyeperana kuzvikona kwamunenge muchinyeperana uko handimaona kuti hanzi secret saka secret iri kunzi ndinayo ndeiyi ava vanhu ava last year handimaona paitika zvakaitika pakati pedu inini I didn't want to get involved guys because pazvo zvaitika I was not involved handimaona I was not involved ndakakuudzai zvakaitika ndichadzokera kumasure ndikatira kukumbira kuti ndokumbira kuti mundiregererewo ndipedze zvandiri kuita ndadzokera kumba then you can address the whole issue handika because she was involved handimazviona then zvikabva zvaescalatawo handimaona ini ndaigara mumba memunhu handimaona handaikwanisa kuti ndiite anything kana chikudini pakabva pabatirikana chigrudge kuna maitawa handimaona so now she's feeding information yekuti nokuti ndo vakandiunza last year nevisa ra KC guys you saw me going back you saw me nchinda kunonyinchi kuti ndanyora maexams kumanchester uko manikikiri mailets aya ndikadzokera kuafrica all that information now nobody knew because panga pasina communication handi muri kuona panga pasina communication at all anti muri kuzviona then I went back kunikikiri kuafrica nenda kuafrica ndakagadzira paperwork yangu necos rangu ndikazvidzokera kunoku so now vari kuudzwa kunzi akauya nevisa raKC artist visa ndo raari kushanda naro guys are you that dumb ndati ndiripote can you please report me to home office tomorrow write your emails and say kune munhu anonzi Melin akauya kuno nevisitors visa ari kushanda can you please report that can you please report that tomorrow go and report me ndo secret kunzi nde secret naye hanzi yeye achapudzinda ku secret kuti anoputsa murume achamuramba iwe skomota do you think ndingori type yekungorambwa nemurume just like that you think ndingangorambwa nemurume just like that dakura ndinaro haurioni galos randinaro rinoenda uko haurioni hip rakarembera kudai haurioni unofunga ndingangorambwa just like that inini UK aisiya mai vako midi UK aisiye kumba kwenyu UK aisiye kumba kwenyu anybody why manya kurwadziwa neUK yacho kudai so ndiyenyu here inga imi makangoforerawo mapepa maiforera mapepa wani hamuna kuita makore muchiforera mapepa hamuna kuita makore tozoti haisi yenyu hamuna control muri kurwadziwa nei newe miti ndinakati tapinza vana vako muUK wakadi kuwapinza nemakosi ndinokwana kutadza kupinza vana vako uri kuvenga makosi akauya muno makosi ese uri kumavenga uchingogara chikuti makosi unovenga makosi iwewe imhosva yavo here kuti government yakavhurira kuri kudi kunotaura napresident naminister kana naking kana queen ameno kana uine mapowers uri kudi kuenda kunotaura naking go and report me tendai go and report handi mune zvekuripotesa you have something to report because inini indaimo reporter I'm giving you the green light one musaninzuretsisa handisi hama yenyu go and report me handisi hama yenyu go and report me you have been saying a lot ndakanyarara you come to my garden anambovhera kauya kugarden kwako handitouyi pedyo kwaka ndina chekuita newe but you always talk about me unodei kwandiri midi chisha unoda uya panapa unodei kwandiri unodei pandiri what do you want from me chaunoda chi uri muchemberega kwa uri kwendiri muchembererega ndigari kwandiri chembere dzagumana siyana neni mind your own hokoso ndiwe the biggest muroyi because iwe ndiwe kanga uchirongera madam boss ava uchiri kutimu ikoko kwachikiti wapanduka iko zvino nenyaya dzemari wakunotsvagana nevanhu wakunotsvaga vanhu kuti vaite vamire newe andichika that is not hazvina pane chakashata vanhu vakamira newe chirega kuramba uchingotsvaga focus yako ndekutsvaga mari yako sena namele akukwereti I don't owe you andikukwereti mili chimbondisiya please andikukwereti nini uri kunzwa akabva zvanga uchinzuri kutaura akabva kusafira kugara mukadbox ndakamboyamba kwako zvino inewe kadbox rako nderako ndiwe akandikumbira kadbox racho here agara mimba yekanzuru saka ndogara mimba yekanzuru ndisaka iyo ndontoziva kuti ndeyekanzuru ndandizivi ndozvo ndakangoiwana kumaagents kuti ndeyekanzuru kana ndeyechii handizivi
he anototambura anofanira kugara because mari yasinopirira kumadhuzi. Do you know my pocket? Do you know my pocket? Iwe zvauri kuvaka zimba kumusha kwacho kuchinda musha, uri kudi kuenda unogara kumusha kwacho chivaka, uri kudi kunogarako, uri kudi kuenda unogara kumusha, uri kudi kuenda unogara kumusha iwewe. Hanzi akasiya tengesa imba, ndakakudza maplans angu. Did I tell you my plans, what I did? Ndakambokudza kuti ndakasiya ndatengesa property dzangu ndikadai. Did I ever tell you that? Where are you getting that nonsense from? What you secret yangu burisa? Whoever is plotting my downfall andidone zvekumhanya. Munhu chamukanga wazana cheti Facebook. After Facebook kuna mwari watinofugamira tichinamata. Andichika imi munenge muchitaura kuti inini ndinovenga munhu. God knows my heart. Amuzivi moyo wangu mose inini. Munoti ndinovenga, muda kundimanikidza kuti ndivenge vanhu. But anovenga ndingarifarira ndingane achabvumidzi kutaura. All right, let's say for instance kuna nyaya yabuda masitumu achabvumidzwi komenda because kuna we midi. Who are you midi? Who is midi? Who is midi? Who is midi? Who is midi? Taurai dzaningi asifanga kutaura. Taurai dzaningi asifanga kutaura. Who are you to come and tell us that? Uri ani iwe? Who died and make you president? Wakambosunga nyoka dhuku erewe. Wakambosunga nyoka dhuku kuti tikwate isusu kutokukwata kuti hachokwadi vasodai so. Who are you to want to come here and control us kuti taurai apa zvakadai mirai makadai? You want to hotspot us for what? Iwe andivenge madam boss andivenge maititi. Urukunzwa, those two people apana ndinovenga. Zvenyu zvokusura muchifungira kuti assumption enyu venga imega. I don't have space for hate in my heart. If you want, face me. Face me. Face me. Unototaura mukadzi mukuru kurembedza mazinhinga ako epakatamba chitodanzi vakatotengesa imba vari kutotambura. Makosa ari kutambura. Unofunga kana makosa iwe ndine 6 months ndiri mune inini. Vana vacho kutane zvavo une navo. Vauyamba kwakakumbira chingwa. Muri machienda kuma warehouse. Sorry, that's what you wished. God disappointed you. God disappointed you. Wished it aende kuma warehouse. Iye vari kuma warehouse avasi vanhu. Vari kuenda kuma warehouse chirakaenda pasi pebridge, chirakaenda kumadhodha bin, chirakaenda zvine inewe. Zvine pana kambo yakunyuka so kumba kwakakumbira chikafu. Pana patakamba tika tipo 50 cents. Pana kambo kudza takandibatsira zvandakapinda muno mukuti oi mari ichitenga chisaitwa nechikoro. My kids are happy. That is what all matters. Urukunzwa, vana vangu vari happy. Ivavo vanoti ndakanhonga kana kuti ndakaadopta whatever. They are happy and they have the best mother ever. Vamwe venyu hamutodzani kana nevana venyu. Vamwe venyu vana venyu havadi kana kukuonai. Havadi kana kukuonai. Havadi kana kukuonai. Then unobva kuti akazonhonga ingomwa hazvari akazodai so. Alright, whether ndakavanhonga ndakamuba kana kuti ndakadini, go and report me to the police. They have the best mother ever. Look at them. Look at my kids. I want to ndakunyaradzai mose munotaura zvisina nebasa zvamunoudzana zvenhema masititi menyu. Anomaona? Ndakutonyatswa kunyaradzai zvokutodaro. Look at my kids. Look at them. Vana vanotambura vaya makavatarisa. Vana vanotambura. Vana vanotambura vaya vekuti hey mukazodai. My kids are happy. That is what is important. Vachienda kuchikoro mwachindakadai. Simple. The rest is noise. Face me. Musana nevana. Hey murume wake unotora murume iwe unotora murume nezvakaita unotora murume wati kuti pandakanyengwa naye waivepo. What do you know about me? Murume wandakatorera munhu woda kuya chimunu unomutora wakamira pamutora kationi. Tora. Iwe unodzira zvimabhentena uvata nezvimabhentena uwanise panokwata nemabhentena ndowakavata nemwana wako. Haunzi kunyara. Haunzi kunyara. Every day marelationship evana haubudi ndiwo akaparadza kuti maiti tivachona nemarelationships avo ndiwo unoda kukwana pese. Nhasi ndikada kunomirira side rip ndikada kuchikiti hapana nondirambidza. Ndikada kuenda kuti madam boss hapana nondirambidza. Ndorambidzwa nani? Ndorambidzwa nani? Ndorambidzwa nani? Pandada izvo zvinasi ndikada kunosapota vese. It's my data, my phone. Ndorambidzwa nani? Who are you to come and hotspot people here? Ndikada kutotanga kuti pamberi chikiti izvo right now. Ndorambidzwa nani? Who are you? Who are you? Who are you? Unoda haudi kunyarirwa. Last time I addressed you calmly. Ndichikurespecta kuti chero muri munhu mukuru nemakore mashoma. See the fact that muri munhu mukuru kwandinobva kunonzwa nakura vatukwi. Handiti, but the way haukuramba chipinda nemwenje mudzivaka ndinogarisa mudhishi wangu. Wanzwa? Ndinogarisa mudhishi. Ndogarisa mudhishi Mildred gara pasi uri mutete wangu. Uchimisa mazizino akashanja mara. Uri mutete. Siyana neni. Siyana neni. Siyana neni. Siyana neni. Ndine zvandoda. Haundiudziri zvokuita. Unototreka ndakakubloka. Unototreka kuti vazouya vana vaya murume yazouya haunyari at your age haunyari. Chakadhara wako zera rako inga vanhu vakangozara madharamu tongofamba chingoyi makadiwani nemadhara. How are you? How are you? Give me your phone number. Tongovhunzwawani nemadharamu. Unoshayiwa munhu. Mutore kaone kuti no, I move on like a Wi-Fi. That's what I do. Inini I move on like a Wi-Fi. Iye vanokupa goa vachiudzana negoa rangu vabvunze kuti ndichikura ndainetsa sei. I would move like a Wi-Fi. I would move like a Wi-Fi. Go and ask them, they'll tell you.
Go and ask them. Panenge paita chinhu tine right yekutaura. Tine right yekutaura zvatinoda kutotaura. Zvekuzopersonalize kwenyu ndezvenyu izvo kana pasina kutogwa stapa natogwa sare munhu ndezvenyu izvo. Mungaita muchaita meeting 100 and million. Muri kunzwa but Mwari agari kudeni kwenyu. Ende mubviridzira yemwari aifuriri pakati pemagaro enyu. Mugare makazviziva. Mugare makazviziva. Amufi makaita chero mukaita meeting 100 million mukaosplota usiku munokarara sevaroi muchita meeting semazisika pano pabus stop pano Mwari ari pandiri ndemu kundogara ndichibvunza kana kuti mundisvike pandiri tangai matanga nari kumberi kwangu zvokuti anzi munonditukirira muchitukira izvo imvura diki dzekutukirirwa idzo takatukwa kubva rini pasocial media pane panichavhunduka nhasi toanzi ndikutukwa kusocial media he ndatodedera he ndatitoza kudya sadza because he kune kwandikutotukwa mukwaneini ndikuvhundukeni pasocial media kana ndanyarira ndindatodecide kuti I want to keep quiet. I want to keep quiet. I tried to maintain my peace, minding my own business, but you come after me for what? Hi Dara, how are you? Good. UK is yako. I thought I'd run away from you follow munda ku personal you analyze pangu ta chinya muno manyana chokudai so then you want to shut us up azvimutauri zvaningi muzodai amutauri zvakasidai apa ndina wana mbotaura nezvake because I've got nothing to say. I even posted celebrating handiti ndichitaura kuti ndio rino anointing jiki wakutanga waona zvarwadza wakarwadziwa kuti ndakaposta maititi kuti happy birthday wakarwadziwa ndakaposta maititi iwewe ndichiti happy birthday maititi ndo zvinhu zvakakurwadza izvozvo iwewe ndakaposta vese one saka totiga kuposta because iwewe ndakaposta one wangochanditra here life wangochandisira maposta here ndakaposta munhu one totiga kuti happy birthday kune munhu ari kubirthday kuti akatadzirei ndoriga kupostawo madhambos kuti vane zodzo kuti akanditadzirei iwewe kana waigona kumuplotera one iko zvino wava mudhuze naye handitika isusu chero takamboitai torambidzwa here kana kumufarirawo torambidza kana kumufarira. Let's be fair guys, let's be fair. Imeme team nyoka mutavasara kuhakira you hakiros muchimhanya hey wadai ndaimbokuona muchizvita futi kunasisa madhambos izvo akanyora post yake vamonti muri kudai munorwisanisa. Stop it. Facebook is for all. We are free to comment and say what you want here on social media without fear and favor. Tinongotaura without fear and favor. Imi munoposta one every day msara zvamunoda pamusoro pevanhu muchitira vanhu matsamba muchidini vanhu vasingatozvifariri unozviita one sikomota iwewe unozviita one ndigari ndiri mastiti papo kana ndobva kubasa ndogara ndiri mastiti wakaguma unona paFacebook live rini iwe palive paFacebook wakaguma ndona rini pano padiaries tobva kubasa ndosangana nemashura miedzo neya yakasunga dhuku miedzo neya yakakufongorera ichiya kwauri miedzo. I don't care whether Katina is in life talking about me. I don't care. Let her talk about me. Let her rant all she wants. Let her talk about me. And pa Facebook tinongotaurana every day. Ini ndinosingatauga kuti zvinoshamisa. Pa Facebook tinongotaurana one. Every day tinongotaurana one. Saka zvinoshamisa kuti Katina taura nezvangu. Let her talk about me. Because ndotaurawo vamwe handiti kutotaura zvamidhi panapa. But inini I answer handidene munhu ndiyo akanyasondidena ega muchiona guys you were there. I tried explaining my post in a zuro video kuchange dena ndiri munhu asingakei dena ngotera zvamataura ndizvozvo but I tried explaining comment by comment kuti guys you are wrong tadza kuti zvamaitaura zvisiri izvo. I didn't know only today panazansoziva kuti okay kune guhwa ranga richitenderera and then unfortunately I also posted at the wrong time ndaudzwa nemumwe munhu kuti ndichinobvisa ndaposta hazvichaiti yatoviri makoments asvika kuma 200 and something ndibva ndazongoisiya yakadaro. I didn't know honestly but unoda kuya uchitiudzira zvokuita iwe kuti wow hey mari yako uchapiwa nini pano paFacebook ndine mari yako iyi do I owe you ndine mari yako iyi wakanotenga vanhu ukatenga vanhu tivakumirire kuti mari dzacho dzibude ukatenga vanhu one tinei nazvo so wakamboti watichitaura did you ever hear me commenting wakambonidza ndichikombeya hai titoda tokubloka iwe na Maxwell mnakana basa iwe get away watorova pasi every day you talk about you meli unotoshaiwa hope
kutoshewa hope ende ndofunga huro yako yakazvimba kandi chakahura kuzvimba pahuro pako apa igodo une chigurokuro chezigodo une chigodo chiri pahuro pako apa chakakugara pahuro iwewe chiri chokuti unotorwadziwa kuna meli UK haisi yekumba kwenyu sha haisi yekuchino UK uri kunzwa haisi yekumba kwenyu izvozvi nditotora kuti unovhurigwa vamwe vanyuwani vari kutouya ende come people kana uchida come zvokuudzigwa life ndeyako ichayawada kana uchitambura shamwari South Africa tichipinda takangotambura tisina mapepa wani tichipinda South Africa tisina nemapepa takatotamba namo tichitomamira maplastic chinzi hamuzivi matoilets imimi tasiya dzimba kuZimbabwe takatamba namo kusvika zvinhu zvazonaka tirimo saka imo muno chinonetsa izvozvo mwe vane makore akawanda vari muno asi tivatomborikana nemapepa zvinhu zvinosekanwa izvozvo zvinhu zvinoshamisira izvozvo zvinhu zvinosekanwa basa yakuzotorera basa panapa iwe unoshanda makambani ese iwe do you work for all companies you destroyed maititi iwewe you destroyed Felistas iwewe Mildred iwewe Mildred you destroyed Felistas iwewe Mildred there I said ndikushtaura uchandiita sei kuzvimba huro negodo tanzi makosi wakatenga pakapinda Joy wakatek na Joy iwe Joy kukapinda Madumbe wakatek na Madumbe kukapinda anozani uyu Miki ukati tek na Miki kukapinda inini ukatek neni kukapinda Penelope ukati tek na Penelope. Who are you want to detect people to tell people what to do? So socialize chona waibhadhara vanhu rewe were you paying people mazepe wakati tek naye usisatonyara mazepe vanhu vakapinda muUK izvozvi vanhu onai kuzanai akazonai kusatonyara nonditauri tell me what to do with my life. Did I ever come to you ndipo 5 rand ndikutenga matomati kumba kwangu choro ndikada kugara kumba kwangu ndichidla nemuriwo ndini zvinoinewe zvandada kuita kumba kwangu life yangu vanangu chero vakata mubhini regreen iri ndikavapinza kuti vatai vanangu atampe kuvata iwe uri kwana papi ndakambouya ngati kumba kwako ndibhadhariro rent iwe. Do you know my finances iwewe unoziva kuti ndaita nezveiwe kuSouth Africa kwacho? Do you know me? Waiziva ndaita nezvei? You going to people's gardens because wachera kunyara rigofunga chakunyara. Whoever ari kukupa information fana kupa information, come and face me, bullies, cowards. Come and face me. You are cowards. You go and give my information kuseri uchindise ndo zvamfanana nano create ghost and now ghost ini we are fair unyatsondifesa kuti zvakati totaurirana topezerana sati kwatisa munyika muno muri free muno sari free muno mune vanhu vanoita ma drugs muno mune vanhu vanoita yese muno uda kukwatisa ini unofunga kuti nditabve mvuma iyi utoda kundikwatisa munyika ino iyi izere every foreigner izere muno uda kundikwatisa iwe unofunga ndokwata ini unofunga ndakasenda pisa imba inofunga kuti nhasi ndikanzi deportation ndinotoita live ndichipinda mundege kuti guys ndigamuchire paairport ndaakuuya ndichingonokondinya futi nelife yangu zvingori flow zvawaiona izvo zviya ndinongonotangira ipapo. Do you think I care? Ndogwadzwa nei vanhu vari ngoti masiwo ese angospread angotengeswa tengera kamwana wako wauya uda kugwadzwa nemasiwo ese akukanganisira chi everyday masiwo ese kutoita topic content yemasiwo ese akukanganisira chi masiwo ese Ketina wacho ushamwari yaunotamba naye anobatsira wani vanhu anotobatsira vanhu kupinza muno iwe uri busy utorwadziwa kuita gurokuro kuzvimba ichi kuti Ketina ari kunza vanhu muno kuita kugwadziwa last time ndakangokuapologiza zvekuda kupa tambe kusungirira ndisina mbokanganisira ngakuti sorry ukatofunga kuti waonererwa akati sorry yake hatisi kutomboitambira sorry ikazodai unofunga kuti uri chiyo unofunga kuti nonzi sorry uri mwari iwe. Ini I pray to go nchiba pano ndikunamata Mwari wangu sandavata ndichichema kuna Mwari kuti Mwari ndatadza mumashoko ndatadza nekuziva Mwari ndiri mwana wendiregerere iwe ndokunamata uri chi une denga raunondisa kana gena raunondisa iwe ndikafanira sinondisa ipi iwe kwandovigwa unokuziva iwe unokuziva wakarwadziwa nezvekuti tiono vanhu vakauya zviri liga munyika ende wakaita kurwadza kuita kuzvimba bhibho kuzvimba magara usina iro zera rako unobuda pasocial media nechirume zera rako ito age iro rikubuda nekarume pasocial media kamurume murume azodai uyu murume zera rako iro ndo wakutokunyarira unyari. You must get married this 2024 iwe you must get married to an old man this 24 men of your age you need by fire by force this year you must get married
You must get married this year. Usiyane nekuramba chiteki nesu. Usiyane nekuramba chingoti teverera kumashure. Hatina inewe su. Hatina inewe. Hatina inewe. Every day. Simply because une backup yana ketina. Unotokwatisa vanhu because une backup yana ketina kuzozati ketina notuka. Unozati ketina notuka vanhu iwe vanhu anongo avadi kupinda nekachikuti tochika kutukwa hatidi kutukwa une backup yake ketina iwe udaro zvita prefect yepa social media iwe. Udaro zvita backup yepa ngikire pa social media. Who are you? Chingoti zvimakumbo kunge ujongwe kutamba chitekete. Haugoni unyariwa wakaita sei? Haugoni kunyariwa wakaita sei? Stop kudena vanhu. Sena neni ndoda kuti mangwana ufuma uchinyora ma-emails awakanyora. Urunzwa, and I don't have a criminal record in Zimbabwe. I don't have a criminal record in Zimbabwe. Urukuninzwa, handina criminal record in Zimbabwe nini. Handina. I'm very clean. Clean as a whistle. They let them go and investigate you. Handina. Unodena kuti ndiri vulnerable, ndiri muchembere. Hechi. Chembera nda kubasa. Uri muchembera nodena vanhu. My life ako esa waindituka ndakama download ndinawo. I report me you see. Iwo ndakatoti mamwe my life ako budisa ma services. Uchiita ma services ndinawo. Ita game rachokaona. Ndoka ndiri bambi ndaburuka munenzwa ndibva kumushani zure. Mada ku Edwa uye. Ndakazvinyara ngoda kungondidena chiti ndakazvinyara ndambotaura newe kana kuti kudini. Misunderstanding that was there I doubt. What I fight a misunderstanding that kind of post yangu the wrong time because I did not know what was happening in the streets and what was being said. Hello dear. Hi dear. Right. Msheka njani? Ava vana vamabhuli ava mufunge vaona kuti uko kwakitsuko vapedza naye vakuda kutanga manje imimi. Manje nini ndinotongomirawo ndichakutongomira vakandisa mugame inini I've been quiet minding my own business chizviitira tunhu twangu netimu rangu pano then all of a sudden kunotonzi kune zvima meeting zvinogara kwaye foni kuita basa kusvika maitawa if you are listening to me if you want me come and face me handina visa rako randinaro ini I respected you and tolerated you for the longest of time because wakanditirawo zvakanaka you've facilitated kuti ndiuye kuvisiting handika ndikatouya kumba kwako usasisi all this hatred where is it coming from the animosity iri pauri where is it coming from. Where is it coming from? Can you not face me? Pane kuenda kune vanhu chinonyovera chinorumira nekuseri uko. Uchituma vana, unotuma vanhu uchipa mari, vanhu vangosingapi mari uchipa mari. Do you think that the game is set to kuziva? I know the whole game. Aiwa, Taurai. Vanhu vacho havasiwe kutedzera mufunge. Vanhu vanobhula ndosva vanoda zvokuda kudestroya vanhu. You know. But havadi kuregererwa kavachingoenderera mberi vachidaro. Yeah, vanoda kutonyatsoradzwa kuti hatikutyei. Chii chinotyisa pakunzi. Guys, I was warned by seven. Because I did not want to hate here. I was warned by people but be very careful. But out of the respect, she facilitated fallout yavo yavakaita. Na good one. Pakati. But andina kutora side ndakati ndimirirei andika ndindewo kuAfrica ndotangira ipapo andi muri kuona but azvina kuti kaisa izvozvo anditika and ine ndidi kuna vanhu anotoya chitombosa matombo tara kuti andika andina kana problem vaya vanonzi andisendina veve handina kana problem navo at all nanhasi ndinotova respecta munhu wekuti nanhasi kuwhatsapp uku whatsapp yavo ichiri open zvokuti anytime hanzi kuri kuti hanzi sai tisina kuona tisimeli mamiting ari kuita usiku sai tisina kuvaona mene nandizivi zvebhoy yakaitwa natichi I was not invited. How would I go to a function that I was not invited? Aiwa, just because makambowirirana it doesn't mean kuti mufana kuramba makangotsomana. Sometimes you meet people for a short period of time. Ini ndikangondibhowa ndechevanhu vada kutaura kwavasina kuswera havavazive sisimeli ava ngavagare pasi. Unenge uchitorespecta munhu choti ndikurespectawo munhu izvo munhu adoda kutambira pamusoro pako apa mugona ndakavabloka vaya mai vaya ndakavabloka because handina chekuita navo but she keeps coming for me why taurai but ndofunga azvinzwa ini kana ane vanhingirira vanotega kana kuti vari kunzwa vekusaidhi ikoko azvinzwa
Zvazvinzwa because Aripo haiite obvious. iyoyo Santi anonzwa hatidi nyaya dzezvinenge zvomutera. chiitika pano, saka obviously she's here. She's here. Achipihwa Hatitombodi. information yekunyepa kumashure kofunga kuti ndine juice. Inini chandakanakira ndakatozvudza pamupenyu wangu kuti pakangoita kuchishora ndikaenda hura guys. Mowaneni. Ndakatanga kukudzai mangwana nchibva kumunhiye kunohura. Guys pane zvakaitika. Ndakadai because of 1 2 3 things. I'll say ndega. Hi, Sis Melly. Hello dear. I'm good. Vambuya vanoda kusiwa, vambuya vanotorwara, vane bitterness. Vanenge vachiorota vana zera nemi, vanenge vachirwadziwa, vanorwadziwa zvisingaiti, vane bitterness. Ini vanotondibhowa zvisingaiti mbuya vaya. Vanoda kukwana pavasingakwani. Imbwa yemunhu mbuya vaya. Vandidisturba zvispirit zvangu zvoti nanichingoti ndoda kunyatsokuti nditaure navo, ndoda kuti ndiite life yacho vabudise zvavanazvo zvikudistroya marriage yangu. Havana bitterness chete. Chatiri kulife kwaketi vachibvunzwa nevanhu nzi makaitirwa nasisi Melly, hapana kana chavakamboitirwa nemi. Vanenge rine bitterness yekuti makauya muUK. Kuti anzi Madam Boss, ari kukwanisa Madam Boss paequation iyi pakuti chi plus panyaya ndakataura iri Madam Boss vachi vaimbovada here before. Inge vaimbori vanga vari kuside kwaChikiti all along. Vakumuda nenyaya yekuti havachawirirana naChikiti. Exactly. Uhypocrite wacho. Uhypocrite wacho. Vakuya chitanga vakuda nhasi nekuti tokwana papi. Hello, Sis Melly. Vakuda nhasi nekuti havachawirirana naChikiti, but zvese zvavaita vaiwirirana naChikiti. But Mamoyo, sure, sorry, sure, Sis one. Tina Vele, we love you. Mama ka Toto, Mama ka Shakira. Sorry, Tandwa, sorry, sure. Mama ka Toto. No, Mama ka Toto, when I pray, a warrior man. You know, me, I started following you in South Africa. You're saying, oh, we've got our prayer group with Anna Chieta. Then I was like, wow. Sis Melly, let me tell you this, my sister. You know, you've been praying for so hard for your family to come. So your family now they are here. You have to know that when you pray, when you lift the bar up to pray, the devil also lift the bar up. Yeah, but so when these things happen, my sister, even James says, rejoice when these things happen. For it means I'm close to you. So you're doing something right in your prayers because you're making the devil uncomfortable. You see, you're making the devil uncomfortable. Sure, not Toto. I'm a hips low. I thought to anti-kids. My sister, kana wagqoka short so. Wapeka short. Nadodo. Kana wagqoka short. Hayi hips rakanaka iri. But my sister, jokes aside, don't get angry. It's just the devil trying to confuse you. Until my Shakira, don't get angry. This is just baseless noise. Some of us have been in England for 23 years. England is for everybody. It doesn't belong to everybody. For everyone. White people, they don't have time for petty issues like this, my sister. If you want to see that British people, they don't tolerate nonsense, talk about rape, talk about terrorism, talk about murder. Yeah. 5 minutes, they'll pick you. There's petty issues. Whether they don't care about us, in fact, they want us to work in their country and improve their economy. Yes. There's small issues. They don't care. Honestly, it's a shame that, us black people, we want to do, one is jealous for each other. But apart from that, the white people, they don't care about us. It's us who are killing each other, which is very sad, really. Very, very sad. But everything else, don't worry. Sis Melly, you're sorted. May I follow you, Sis Melly? I heard you that day you're celebrating. He said, oh, wow, Father Darius is here. God is good. He's a skilled man. When your paper is not working, you can go under him. God is opening doors for you 20,000 times. Zvikumurwadza ende zviri kudai ngari Mwari ndiye akatondidzimira mweya wekufema uyu midhushu kabanga ndiye akatonditorera chigubhu chekufema. If he was God, he was going uyozothatha lo perfume lo vele awulahlele le pachana. So don't even bother yourself, Sis Melly. What you have to do, Sis Melly, you have to keep modeling that hip. Me, I've got bumps, but deep I don't have. That one yours. That's one to cover, Sis Melly. Too much. Bye, Sis Melly. Take care. All right, thank you, my sister. Bye. Thank you. Hi, Sis
Hello dear, how are you? Muri bo. Mushe kanjani? Hapana, mungakwidzwa BP naSkomota here. Skomota uyo anopenga. Skomota anotopengawo zvake. Ane vanhu vake vari kumutuma. Munoziva chisi smell nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kuUK vaikudai mimi muri kuno kuSouth Africa vachikupai ma20 ekutenga amarula. Vanoda kugara vega ikoko kuUK ikoko. Unfortunately ndambopiwa kana senti naSkomota ina sinambobvira ndakataura naye kana handinambobvira ndakataura naye not even one day nandisitonga kana contact number yake nanhasi handitorina saka leti vaiti pa20 ngavataure ivo iye she must shush. Mimi sismeli nyaya iripo ndeyekuti makapostire maititi papeji penyu muchiti happy birthday maititi vakufanira kuita nemunhu wese. Come on, like really? Ndorambidzwa kuposta munhu paFacebook kuti zvadini akanditadzirei svikanzizvoni futi imimi manofanira kuposta taira mofanira kucelebrata seZimbabwe yese. Who is she to tell people what to do? Unodetecta vanhu paFacebook taisoita so kuti uri chiiwe kana ndisingadi ndomanikidzwa here kuposta but not that ndakapostawo vese one I posted vese that was fair saka kudai kwandiri gogo uyu haana kumbokwana uyu sisimeli munoziya hanzi inini ndiri kubhuyekana nekuti murume wako auya achanoshanda kuwarehouse. Who does that? Kuwarehouse chero akasuka motikari ari kukwana papi ari kuafektwa naye papi anorwadziwa nekuti haana murume kumba kwake here midhi yeyu asada kuti bowa mutemberi uyu ike zvino uko ari kuita ungati imimi ndimi mamutanga havandirespect uda kurespectwa iwewo hanzi kudogurupeta president wakataura pajemu unozipenda kuti uri chiiwe hatizopenda uri hani wangu iwewe. Skomota akurwadziwa nekuti sisimeli vari kurara vachidzirwa iye haana murume. Vanhu vanongoti vanhu vangoramba vachitambura kuno kuSouth Africa vadi kuti vamwe vanhu vaende ndeyavo here UK yacho iyoyo. Get away man, Skomota iwe kushata mazindo anenge njiri vaye munhu takudona. We love you. Thanks. Taura yenyu mamukoli. Hi sisimeli. Hai mimi sisimeli just calm down you know kuti vana vanenge vagara vanga vatorongowo zvinhu zvavo because tikada kutarisa papost mimi yamakanyora hamuna kana kumbonyora like nezvamadam boss so I don't know kuti uyu anonzi midhu uyu chicha akanyanyawo kuvengerai is it because kuti iye haana murume here akarwadziwa nekuti mimi makaunza father diaries kuUK so iye ada kutotora kunge UK yake. No, UK is for everyone. Hakuna munhu anorambidza munhu kupinda muUK saka iwe vanenge vaida kungoti vanhu vangoramba vachigara vari kuAfrica tichitambura tiri kuno so and then if it's going to make you sleep at night kuti ndadzosera meli ndatinini ndamupa go ahead mese makateerera mangwana ngamutaipe maemails ake ese atore maevidence ake ese aposte kuhome office mangwana right nani tikasara chinamata vanhu kusana chinamata chidzanamata mwari chinamata munhu anze because anozondiripota anozodai so ngaenda chinoripota aiwa tombofarira zvekuripota anofarirei kuripota ari kungorwadziwa chete nemi tione outcome yacho regai aripote ndoti moyo wake ufare let it try inofunga kuti svikana nhasi asati azama vazama and they know that vakashata nemwoyo wese even kulive ikoko like vanga vachita nzeiwo dhume bindi uri kuningirikina ndiori kutumwa nameli here uri chiwa meli vakashata nemwoyo wese stereka mbuya ivava vanonzi midha vanoda kutonga UK kunge yavo yese vanoda kusapota madam boss kupi kwachona kunge zvinonzi vaimufarira vaive vasingamunyeya apa pamadhezi avaiwirirana nachikiti ende zvavada kuti madam boss kuita sei madam boss haatombozive kuti variko hatori navo because anotozoti ndiye akakonanisa vanhu iye zvino ndiye anoti ndiye akakonanisa vanhu vakawanda iyeyu miti achita makuwa iyeyuzvo nafelicitas zvinhu zvaingotogwa pamalive patakateerera ndiye marelationships evanhu arimo munyaya dzavanhu arimo paipese urimo wakakotiona kunyaya dzenyu taiveko izvo musatombonyeyo tawari sisimeli tinokudai zvisingaite siyanai nambuyayo pakonawo bye good night. Thank you dear. Love you too. Taura ikola. Sisimeli mulisei. Musheka njani? Sisimeli nyaya iri papa ndeyekuti chamuri kungovengerwa 1 makaposterei maititi 2 inini chikundinetsa ndechekuti midhi who does she think who do think she is anoudzira munhu kuti
anonzira munhu kuti hanzi usanyora izvi, usanyore izvi, izvi nyora, usanyore netime yekunyora. Anoudzira munhu kuti hanzi ngatiserebhuretei izvi, izvi ngatisaserebhuretei. Anofunga kuti ndiani iye paFacebook. Zvakaoma. Tomoga kutokwata iye kutogara pasi siri kutoombera kutogwagwadza nemadhaya kuti midha ataura so ngatijambei. Ari ibhuli ada kungokudzirai zvekuita but mimi sisimeli musatombozviise muhana. Siyai vakadaro vapaumbe vachaneta. Siyai zvakadaro. Itai mukuita sisimeli because mukada kumhanyisana nawo kamunotobva pane zvanga muchitoita muchibviswa pana Mwari nezvinhu zvinaka nebasa. Siyanai navo. Because papa vari kutofara because muri kuvapindura. Musatombozviise mumwoyo sisimeli because vari kutofara Kola. Anditi ati akanditra live ndine zvinhu zvokuti anosararambwa nemurume handi saka denda nyarara handi zvanyogwa paposti zvatagwa menoti kupi kuti pazvanyogwa here kana kuti zvatagwa payameno vanhu mangwana mamuchifuna kuti vakatya kune secret iriko ina ndaa secret ndosaka ndaenda ndikata live kuti achiburitsa izvozvi ndichipedza ngaachiburitsa zvanazvo pandakahura ndiri pasi pebridge era ndiri pai ndoda kuti uone ndorambwa here buritsa kwangu ngotaura kwekunyara plus vane bitterness. Inini ndingoona ngoti vanenge vachingoda kuti munhu wese ajoine bitterness family. Munhu wese anongosapota kana maititi avatombomude vava. Ndozvandakatongoona otherwise mimi mhosva pamutomborina apa apatomborina kana nyaya tida kunyatsozvicherechedza chaizvo chaizvo nokuti munhu wese ari kusapota maititi pari zvinhu haasi kudiwa anobva atokatwa. Andozvingoripo apana kana mhosva yamakatomboita kana zvamakanyora zvachona hazvisizvo zvitomboripo zvamuri kuvengerwa. Zvamuri kungovengerwa ndezvekuti musasapote mwe side chete. Ndakaposta vese ndakaposta wani kana kuti ndinombouyawo ndinomboyawo ndichitukawo hani kana ndichidini invite andiona andite izvozvo. I knew kuti zvinokonzeresa I had to post vese andiona tandisinombopostawo because normally kazhinji guys munyatsongoona tinenge tiri busy anomunoona kwasere nekuafrica kwako kuti munoona kuti nguva ipi ndikatosviba ndofunga ndikutofamba hangu ndichinda kumba kwandichamukira mangwana futi na 6 o'clock ndichinda kubasa anomunoona saka I had to post vese kuti hapana kwaitawo taona vane macelebrity let me take a picture and post avari kuti vaitawo birthday let me celebrate navo handi hapana chakaipa indoposta vanhu vese ini ndoposta even vana evidence vakaita mabirthday ndinoposta angoita vana upcoming akaita birthday akakondiza tine birthday simeli ndinoposta saka chanzi ndisaposte munhu chii chandikadosora ndichimuturika maititi wacho ndorambidzwa nani chisingazive ndechekuti imimi takabvira kukufollowai kudhara inini handione pane vamunoda ini pane vakadzava vese vari twini inini hangu pachezvangu handione pane wamunoti uyu munoda nekuti munongoserebrata wese anenge angoita chakanaka panguvayo machiona muchida kuserebrata munongoserebrata. Yes, and that's a fact. Ndichiita malive ndichitukirira ndotukirira chicha ndoziva pakwanga uchiburisa mazvidza unochemeredzwa ndaivepo wakambondisuma kuti hewe Meli ndakuzombopa uyu mari kana kuti kumbe ndakupa tinashe kumbe ndakupa maititi wakambondisuma uda kuti ndisumuke nhasi ndichite kwai ndichimiramira nyaya dzandisingasivi wazaibve taura ikoli. Hai sisimeli. Hello Kola. Hello. Chete kuti vanhu ava vanoda kuti munhu wese aite bitterness family. You are one socialite iri very neutral. Even nyaya dzavo hamuna kupindira. Saka imimi kutoposta maititi ndo chikonzero. Hapana chimwe chinhu. Saka because everyone expects kuti ivo vanovenga maititi so you are supposed to be in the same boat. It was maititi's birthday. A lot of people posted. But imimi nenyaya yekuti you are one person who is always neutral. Iwe unofira neutrality wako kuti you don't even take any side. You just even kana kuri kuanalyze nyaya chaiyo unongonya analyze pari very neutral. Even paya nyaya yaswaka waka-analyze which was very neutral. Izozo Jekinga ndaita live kuti kochi mazimba, why do we hate each other so much? Especially in UK. Everyone wants to report to the Home Office, this one, this, especially anotovaziva kuti ndianotovaziva mai avo ngavaindonondiripota ngavaindonondiripota dautovaona vafunga uno kuchatambura pasebridge here ini ndikadzokera kuafrica ndinongona kontinya life yangu pandakagumira nokunotangira ipapo nongonotangira ipapo ngotenga ndichingotenga imwe yakafanana naiyoyo ndichitenderera mberi nelife. What ipapa ijealous kuti Meli aunza vana vake iye ari kutotadza kuudza vana vake iye 22 years vana vake vachiri kuZimbabwe. Saka iwewe ne 2 months dzako idzodzo watounza mwana